ndipe 18 wa gift mtemera. Amsoro idare. Rukumangarani. Rukumangarara Willard Mushononetsa. Willard Mushononetsa. 18. Amsoro idare. Ndine mukadzi wangu anova ndiye uyarapa. Ndakabuda pamba pangu ndichienda ku garden kwandoshanda. Ndabuda ndichienda ku garden ndakasiya dzimai yangu vari kumba nemwana wangu Lisongo vari kumba. Ndasvika ku garden ndakutora nguva yakareba ndakangoti bate garden rangu. Sizo zuva ranga rakutoenda kunodoka kungakure zvekumafu. Right, usati waenda kumberi. Dare ndoda kuziva kuti uyo asina kuuya akasamonwa here netime. Chokwadi. Ausirione ndiudza izvozvo. Paanosamonwa unongozipa riri. Ibasa redare rangu iroro kuti nditaure kuti rakamupa here samoni. Akapiwa nani samoni? Makati ndipe sabhuku manyanga. Akamupa. Akamupa. Akati kudini? Ndakangoziva kuti akapiwa nokuti vakanditaurira kuti amupa samoni. Alright, fine. Zvokuti haasi kuuya here kufunga kwako kana kuti ari munzira because kwenyu kurefu kai. Ndokumapeto kwenyika ine. Komana wacho zvangu ndakanyatsozvitarisa. Haasi kuuya kuzi ari stubborn nokuti kana patakambotongwa kwasabhuku akatoramba kuuya. Akazotanga kutumira vanhu neuseri kuti chokwadi nawe ndinoiziva but iye akaramba kusvika padare. Ndoda iwe mupurisa wende ufonere sabhuku wangu andizivise machinda muchita nyaya kuti uyu akaona tsamba here kuti tione kuti default judgment here kana kuti kwete. Zvisadaro pai ndaenda ku garden handina kutora nguva yakareba nokuti zuva ranga rakutoenda novira dzanga dzava zvekuma-4 ndakabva ndadzoka kumba. Ndichisvika kumba ndakasvika futi mukadzi wangu asipo pamba. Ndakasvika mwana achitochema navandoti gogo vangu. Ndabvunza kuti akogogo mwana ari kuchema uyu amai vake vaenda kupi? Zvikanzi amai vake vabuda manje vaenda kuhuni. Vaenda nani? Zvikanzi vaenda vega. Panguva idzodzo pfungwa dzangu dzangongotera kuti rege nditere mukadzi wangu kuhuni kwaaenda. Abva ndapinda munzira ndangoterawo nerodhi yaenzi ndo yaenda nayo. Tanga kutofamba pai. Ndichipinda mumunda zvishwa ndaitoona bhutsu yake manga yapinda namo ndanga kutotera pai. Funga ndakazosvika munenge mumahuswa. Ndasvika mumahuswa ndabva ndaishaya. Ndabva ndabvunza umwe apana wangu achipfudza mombe ndakati munobvira mambonzwa demo here kutema kuratidza pane munhu angaitema huni. Tambonzwa huni kuchoro kumusoro. Ndafamba pai ndapfuura road ndabva ndazoona rudzi rwebhutsu inonzi gambutsu ye. Gambutsu riya ndakabva ndariziva ndakati gambutsu iri ndire friend yangu yandotamba nayo inonzi Willard. Ndobva ndaona futi pushira adzimai vangu pagambutsu riya zvichiratidza zvanga zvakufamba zviri zvese. Ndokubva ndafamba magambutsu aya ndobva apinda musango ndobva ndashaya kuti ari kudhinda nepapi nokuti musango mune huswa. Ndakabva ndati alright rege ndidzokere kumba. Ndadzokera kumba mubrain dzangu ini manga mungori nepfungwa yekuti adzimai vangu vanga wana Willard. Ndichisvika kumba ndakasvika zveshuwa ndakaona adzimai vangu vakatobatawo mwana achitopindawo mumba ini ndichitopindawo mumba. Ndakabva ndabvunza kuti ko pawaenda kuhuni weyo waenda nekupi? Zvikanzi ndaenda nekumunda uko. Ndakazodai ndakati ko huni dziri panze dzikuratidza dzatemwa nedemo yobva wabva panapo waenda nedemo here kuhuni? Zvikanzi handakuenda nedemo. Ndati kuti dzazotemwa nani nedemo huni idzi? Kuzi huni dzinoratidza dzatemwa mai manje. Zvikanzi huni idzi pane pandadziwana. Saka pane pandadziwana anga asingatauri kuti adziwana kupi. Ndakati ndakabva ndamubata pachest pake. Ndakabva ndati adzimai vangu ndudzi chokwadi mafambiro amaita muchienda kuhuni. Hana pake pairatidza kuti pairova kuratidza kuti munhu anga akutotya. Ndabva ndati wangu nanzotaura chokwadi chawaita iwe kuzosvika uende kuhuni. Wanga uinani kuhuni? Uye aingotaura kuti hapana munhu anga ndinaye. Panguva idzodzo ndakabva ndabatwa nepfungwa dzekuti adzimai vangu ndokumbira kuti mundibvisire pendi ramakapfeka izvizvi. Adzimai vangu shuwa ndobva vabvisa pendi rangu vakapfeka. Pendi raratidza kuti ratoshandiswa nenzira yekuti murume nemukadzi vanenge vasangana pabonde. Ndabva ndamubvunza kuti ko pendi iri kuratidza kuti utobva unosangana nemurume wawasangana naye kuhuni ndiani iwe? Ini murume wako ndakamira panapa. Mukadzi wangu aingotaura kuti
wandibatira ndakararirwa. Ndakati ina ndada kubata ndakararirwa, but pendi rako riri kuratidza kuti une munhu wasangana nayewo asi uri kurwara here. Zvikanzi handisi. Ndakati ko chii chaitika papendi iyi? Madzimai angu haana kutaura chokwadi panguva idzodzo. Ndakabva ndakati panguva idzodzo ndakabva ndati ini handichakwanisa kuti iwe urambe uri panapa izvezvi right now nezvandiri kunzwa inini nechokwadi chauda kundivanzira inini chandiri kuona apa. Chimbosuduruka hako ubve papi pamba pangu. Zvishuwa akabva arongedza hembe dzake. Ndakabva ndatomuperekedza ini nemunin'ina wangu ndabva ndandomusiya kwana sekuru vake kwandoti ndikwana sekuru. Ndakati ndokumbira kuti ndimbosiyawo mukadzi wangu kuno. Momuna nzondibvunzirawo kuti panhau yandiri kumubvunza iyi yaari kundirambira iyi ichokwadi here kana kuti hazvisi. Ndobva asara shuma. Ndakabva ndadzoka kumba ndobva ndarara. Kuseni kwachena ndakabva ndatanga kutaura ndichiti munhu anga ane mukadzi wangu inini akarara nemukadzi wangu ndiWillard. Hakuna mumwe munhu akaita sei akarara nemukadzi wangu ndichitaurawo. Hama dzacho dzakabva dzauya anova ndiye mukoma waWillard. Tanzonzwa uchiti Willard ndiye akarara nani nemukadzi wako. Ndakati shuwa inini pafungidziro dzangu ndiani ndiWillard akarara nemukadzi wangu. But vanhu ukavabata handina. Zvakanzi mina ndinonoita sei kunomubvunza munin'ina wangu kana achitaura kuti ndizvo andodzoka ndokuudza. Panguva idzodzo akabva aenda kune munin'ina wake. Haana kuzodzoka kwanga ndiri inini. Ndokubva aenda zvekuendera futi. Ndokubva ndagara. Mangwana acho hama dzangu ndokubva dzauya. Ndobva dzati tiko mukadzi wako takanzwa so ndonhau yakaitika. Ndakati zveshuwa ndonhau yakaita sei yakaitika. Zvandisingatimuke tiende kupi kwawakanosiya mukadzi wako. Tinoda kunyanzoziva chokwadi kuti ndizvo zvakaitika here kana kuti wakapomera munhu. Ndobva tasimuka ndobva taenda kunova ndokumba kwemadzimai angu pana sekuru vake. Ndobva vamushedza kumba kwavo ndobva auya paya. Ndobva tagara naye mukicheni paya nana sekuru vake. Ndananzwa kuti adzimai yangu ini ndauya ndoda kuziva chokwadi kuti inini ndakakupomera here panhau yandakataura paye musi uya kana kuti ndo mafambiro awakaita iwewe. Nanzwa nditaurira chokwadi chako hako sacha. Adzimai yangu panguva idzodzo vakabva vataura kuti zveshuwa murume wangu paya wakaona chokwadi. Inini musi uya ndanga ndina Willard ndiye munhu wandakanosangana naye kupi kuhuni kuya. Pawakazondiona uchindibvunza kuti wararwa nani. Zvishuwa Willard ndiye wandakati sei wandakarara naye. Ndakati ko paya waindirambira sei zvakana ndakapindwa nekutya nekuti ndakafungidzira kuti unogona kundikanganisa. Ndakati unokwanisa here kuzvibvuma iwewe pamberi pevabereki vako iwewe nhau iyi kuti shuwa ndozvawakaita kuzouya kwawakaita kunoko. Zvakanzi inini habva asina chambonditarisa kubvuma nekuti ndozvandakaita sei zvandakaita. Nguva idzodzo ana sekuru vacho vakabva vati handei iwo mukwasha nehama dzako idzi kwana tezvara vacho sezvo mwana wavo vakamona chiya usiku takavaudza nawipi mwana wavo anga achiramba nawipi. Ndobva taenda paya ndobva tasvika ana sekuru ndovakataurana natezvara tadzoka nemwana uyu murume wakauya kumba uko nawe yamaimbomubvunza yeye achiramba nhasi uno pauya murume wake akubvuma nawipi kuti zveshuwa munhu waakasangana naye paya anonzi Willard muchanonitsa ndiye wakaita sei kwaakasangana naye. Vabereki vacho varipo. Ndabva ndatoti manye nini baba zvishuwa mukadzi ndewangu but ini handingokwanisa kungotanga kungofamba ndisina kumbotaurawo nemi. Saka inini mungandipewo pfungwa here dzekuti inini ndiitewo pamukadzi wangu. Zvikanzi mukwasha ukasununguka kuita zvaunokwanisa kuita nemukadzi wako nokuti iwo ndiunogara naye isitoziva kuti uri mukadzi wako nokuti chotoziva kuti mwana wedu ane iwewewe. Ndakati alright. Ndobva ndasimuka kwana tezvara ndakadzokera kumba kwangu. Ndobva ndaenda kunoripota nhau yangu kuna sabhuku. Ndobva vamushedza mukomana weye. Ndobva aramba kuuya nawe. Ndobva yataurwa. Ndobva ndangonyorerwa tsamba ndokusvika kwandakaita kudare rinori. Funga ndo mamiri akaita nhau yangu. Kurukota iyo nyaya yapinda kudare. Alright. Handifunga zvinhu zvanzwika. Ava ndomai vacho. Ndovadzimai. Ndachikumbira kuti ngonzwawo kuti zviri kutaura ava ndizve tasvika kwavari tokuda kungodzokera pamusoro yechanganya. Matangire enyaya yako aratidza kuti chakaisa kautiri kuhuni chekuti pfungwa dzako dzine zvinhu zvadzaifunga. Kumashure uku makambotorana sei? Pane chichaiuya chawakagara uchiziva pamusoro pemukadzi wako mudzimai wako? Inini mukadzi wangu ndingati shamwari yangu iyi ndifunga takamboita kanenge kakusambonyatsowirirana pakati apo
kekuti tanga takusafambirana mudzimba dzedu, but ndakazoshamisika end of the end shamwari yangu iye yakuya kumba kwangu every day. Ndakangoti ndakutozvinetsa, ndakatombosvika kumubvunza uyu ndakati iwe mukomana uyu anga akusauya panapo chikonzero chakumuita kuti auye panapa every day chii? Uye akangoti handiziva, handi shamwari yenyu. Ndo mapindura akanditani mumwe wangu uyu. Ndakati alright, ndigare. Ndabva ndagara padzi nemaonero munhu unotoona kuti movement utorwa apa, but chokwadi unongosina unotoona kuti movement utorwa apa. Pane kumwe kutaura kumwe kunenge kuripo pamukadzi wangu neshamwari yangu iyi. kakusambowirirana kamakamboita kanga ari pamusoro pei neshamwari yangu iyi? Ayo, neshamwari yangu ikakusawirirana kanga kavepo ndekekutiwo adzimai vake iye shamwari yangu vaitaura kuti iwe usatambe nani nauyu, ndofunga vane zvavanga wakakondemawo kwandiri nini, ndo kakusajidzana kanga taakuita isusu nemumwe wangu ikozi ndanga ndakutonyanyisa kuona kuti handingava variri kutamba nemurume womunhu kuti asida kuti nditambe nemurume wake. Mwana wangu ane 2 years 11 months. Alright. Amai ndi muripoka? Munonzani? Masvesvo. Thank you. Alright. Tipei tinzwe kurutivi rwenyaya yenyu. Ishua yekuti chii? Mazore mukurira kuti zvese zvataurwa noruyi zvese zvacho zvakadaro vadofana kupajekera. Inotonetsa kunhu zvakawanda kudai munhu wacho achidaira kuti ngaikungozvide apana chaunotongesa ungasvine mota rakatumwa kudhara noidzorera kwamuri changamiri. Okay, inini ndatambura munyika mangu ini ndanetsinga chino chiri kundishupa so ndechekuti vana ava vakanyatsosimba, vane confidence nezvavari kuita, so handisi kuziva kuti chikonzero ungatauriro dare mwanangu kuti chakaita kuti umude iwo wakada uyu chiko. Ndakazoita ndimude vaitamba vese iye madhiri avo anenge vaita nauyu aiudza shamwari yake, shamwari yake bhaibandudza madhiri eiko vaitamba nemadhiri, murume wako aitamba nemadhiri ei neshamwari yake akaita kuti ude shamwari uyu madhiri rudzi akaita akadanana nasikana iye achiudza mbi yake anzachiudza mbi yake kuti mukadzi wanga uri saka wakamudira izvozvo manje zvokuti uyu aitaura kuti iwewe haudiwe ko pamwe akanyepa akuchiva iwewe chakaita kuti udzamu uyu wokutaurirwa nemunhu ari kukuda uzvibhirivhe chii? Kuzimvire zvimwe zvandaitombonawo mameseji andinotombobata ndivandaziva kuti ishuwa. Saka apa wakamuda wakazomira wakamukaurisa here zvakagadzirisa chii kwauri zvokudanana kwawakaita nokurara naye uine uyu kwauri iwewe kusaidi kwako chii chakagadzirika? Kwe wakazviitire? Ndikoda kudzorerawo zvanoita. Kwe wakadzorerwa wakanzwa sei? Kudidzorera kwachona ndakazosvika pakutorwadziwa kusvika ndisvike kunoguza. Kuno kwamuri kuuya kunozivei nokuti iwewe wakaroora mukadzi wako uyu handiri? Wabva wamupoya ndizvoka? Right, wabva waenda kushamwari yako iya ndiye wawakutaurira madhiri ekuti inini mukadzi uyu handimude
uri kutaurira shamwari yako. Shamwari yobva yatora zvimadhiri zvenyu izvozvo yende inodhiridza pamukadzi wako apa. Maigadzireiko? Ipapo manje pakutotamba chepo vanhu mune mamwe masikirudza munotoshiya nekuti unenge wakavimbawo nefriend yako. Asi zvese zvatokwanisa kushiya zvedu but mune mumwe mamunotaurawo muchitotambawo nefriend yako. Shamwari ndazodai pepe pamafambira ndazoita pepe pamwe pacheno muchitokavhiranawo futi nemafambira munenge maita sekutamba kwamunenge muchiita. But ina ndakuziva kuti mumwe wangu achadzoka futi kuenda kumba kwangu uko unosvibisa kumba kwangu semafambira atiri kuita nekuti ndaitovimba naye nekuti munhu waigara ari apa pangu ende musi wacho naiwaaaimbana nekuita seiko maivimba zvamaita inyatsotaura kuti maita sei inini kutamba kwandaita neshamwari yangu taitamba zvekurongana zveupenyu zvemadhiri zvaizouyawo mushure mekuti tichirongawo zveupenyu hwedu zveupenyu dai zvakaendawo ku zvaizonodhiridza here ndofunga munhu anenge akutsvaga zvakashata zvangu inini ndo zvanokwanisa kuenda nazvo kumba kwangu hatarise zvakanaka nekuti kumba kwangu zvakanaka zvinenge zvichitambirwa anotarisa zvakashata zvandaita saka iyi nyaya yekuti muzoya kuno matsivana handiti uyu ati ndakaona meseji zvaukaita iwe zvawaita iwe kuno uyu ndozvaakakuita tichakazoita kuti muye wakauyirei because iwewe zvaukaita kuno uyu handiti ndozvaukaitiwa. Inini mambo handikwanise kutonga ndega nhau kana yakamira yakadai so kana ndichinge ndatadzirwa zvandoziva inini. Koiwe kana watadzira? Inini kana ndatadzira munhu futi handitongi ndomirira kutongwa. Saka ipo pana ndakamira kuti achanditonga kana kuti achaenda kunondi akatonga udhara ka uyu ari kuti pandikaona nyaya iyi ndakatarisa mameseji ndatarisa mameseji ndokubva apa judgment uyu akapa judgment uyu akati no beta nditsive inini mazira andoitawo inini kana ndichinge inini ndakanganisira mukadzi wangu handisi kuti kuziva kudarika inini mukadzi wangu aifana kuendawo kuna nasekuru wangu kwandakanonomusiya ikoko aifana kupawo complain yake ndotorwa inini handairamba kunzwisisa nekuti ndini mutadzi ndini muipi ndaitoudzwawo but kwese wakuziva mutemo nokuti watadzira kwete kudaro kweiwewe pawaitadza iwewe waita aende kunani handidi munhu anoziva wake chete ende iwe usazive marights ako chete kuti nini ndatadzirwa nhasi ndakuenda kudai kana zvanga zvine kodzero yekuti auye kunoko aifana kuuya futi kunoko kwandasvikayo inini kana zvanga zvine kodzero kwaari aifana kuuya uyo akarapa zvinhu zvake ari kuti iye ndakagadzirisa manje inini isheka nawo inoitika yekuti inini taura kuti akagadzirisa dambudziko indiri ndini aigara pamba pamwe chimuchengeta ndoziva kuti pamba pana baba kani baba vacho zvinoreva kuti nzini baba vacho vaichengetawo maybe inini ndoda kutora mumwe mukadzi nditi ndoisa bamba ndoita 2 ndoona sekuti handirambidzwa because inini vese ninge ndichivada hapana munhu handapa shereni apa kuti enda mumba kwenyu. Waita zvakanaka mwanangu chirega ndikutaurire ndikugadzirisei nhasi zvese zvindakubvunzira nebhoni bhozi zvamunoita imimi kana muchiroora vana munoroora then munotora secret dzemumba neshamwari dzenyidzi munotaurira shamwari exactly failure iri kuitwa nemukadzi kuti ave nechokwadi mudzimai kuti ndiwo wakataura anoziva kuti tazviita tiri tu upanzwa mwanangu this is secret zvechokwadi shamwari kutaura chokwadi nokuti izvi ndakazviita but zvinhu zvemumba kaizvi ndo zvawakanofumura nazvo uyu kushamwari yako uyu ndokubva azvibata uyu kuti resi izvi zvataurwa nababa ichokwadi 1 ndokubva asanganisa nemagirlfriends amunonyenga mese aya muri pamwe chete uyu mameseji anawana uyu ndokuuya achinyatsotsetsa kuti anodanana nhinga uyu akazvibata futi pai mufoni ndokuziva kuti this is correct. Saka ndiri kuda kukutsura nhasi kuti iyi mistake yamunoita munhu anowana mwanangu haawana achienda kunofumura mukadzi waagere naye mumba. Ndofunga ndinombotaura muno mudare muno mukadzi hatikurambidzei kuroora izvo asi zvawaiita iwewe ndikanyatsokubvunza mwoyo wako chaiwo kwete iwewe unotaura kuti waiita chihure wangu hapana waruda kuroora pavanhu vawaitamba navo. Nhasi ndikakuti ndavauye pamba apa hapana kana 1 munhu waunoda uhure hwamaiita even ndikada kuvadedza pana kuti huyai pano nhaimi maitamba makadai endai pano dzimwe nguva waitotamba navo havadi zvokuroorwa newe but maiita nyaya dzekupanana mari
muchitamba handiti ndizvo but kunokumba kunoku kwaibuda mashoko ekubhlemiwa kwemukadzi zvinova zvazva nai makamboona roora rakadaro inini hangu handingakwanisi kuzviramba nenyaya yekuti uyu mumwe wangu pandaitaura naye masikireti andaitaura naye inini pandoramba ndepekuti ndaenda ndichishora uyu nditaura kuti mukadzi wangu mba handimude handidi kwete inini nawe yandoziva ndeyekuti mumwe wangu ndaisheya naye masikireti ekuti panguva dzakati ndofanira kuzoenda kunoona mumwe wangu ndo sikireti yandobvuma iye kuti zvishuwa ndaitaura naye ende ndo point yandoziva kuti akasvika ndo zvakaenda uko mumwe wako wauri kutaura asiri uyu ndoupi manje ndiye iyu wachiona iye saka ndopa ndikutaura kuti secret girlfriend ipapo ndiropabvuma ndiparambe ndo zvandiri kutaura handiti muri kuona vana vemazuva ano vari kufunga kuti upenyu hunoita zvavanoda kwete isusu tiri kuti rinonzi roora riye mwanangu rere rekuti ndoda kuroora mukadzi wechipiri hakuna chakaipa chinotaurwa chemukadzi mukuru muri kunzwa zvandikutsanangura mukadzi mukuru anomirira kusumwa accordingly anochengetedzwa futi kugirlfriend hakuna kana 1 chinofanira kubuda chemukadzi ari kuchengeta ini because iwewe kana uchiroora mukadzi wechipiri uri kubva pamukadzi wokutanga we uchienda pane wechipiri handi ndizvo hausi kubuda musango uri kubva pane wokutanga apa uchienda pane wechipiri we handi ndizvo here right wechipiri haafaniri kutaurirwa kunzi handimude weyo uchinonogezesiwa ipopa uchinodya sadza ipapo uchinogara ipapo uri kugadzira imbomira uri kugadzira tradition yako yekuvenganisa achauya nearipo handi muri kuona but vana vedu vemazuva ano ezvinezvi muri kuona zvavari havachakoshesa dzimba dzavo futi vakuti uyo akakanganisa uyo anotsiva nekukanganisa which is wrong yaimba yemahure naye mwanangu ndikakuti hure unobvuma akahura ka naye madzimai izwi rekuti fambi rakanaka asi uyu haana kuita iro ko uyu murume wacho haana kuita iro imba here saka ndotangira papi because inini chandinoziva ndichokuti kana vauya vakadai ndinenge ndiine side 1 ndinenge ndichitsura kuti musaita izvi nasi masaidi ese aita zvakafanana uyo wahura uyu wahura ndiudzei vana vangu kuti shona yakadai tiri kuenda kupi naiwe ko iye murume wacho wakasiyana naye here ko iwe paukaona uyu wakagutsikana kuti vakarambana zvinondinetsa nokuti zvinonetsa kuti uzive kuti vakarambana ivo vakambosvika pakunditsotsa zvekusvika pakuita zvavakaita saka zvinonetsa kuti ndizvigamuchiro kuti vakarambana saka pasina kumuvimba kwandichaitawo kuti vakarambanaa asi mukadzi wako unomuda ini mukadzi wangu ndinomuda nokuti ndotarisawo mwana wandakabereka naye kuti iwe murume wako unomuda kokutsiva kuchapera rini tarisa nyaya iyi yawaita iyi inopera rini nyaya yako yekutsiva zvakatopera ipapo iwe wakabvisa mari here ana atizvara varipo pa ana tizvara apo panapa ana tizvara ndakatobhombakawo nezviro ndikatondipa motobhigi ndaena yako kuti tizotonga mwana wavo ichokwadi alright ko zvinoiwo pauya kudaro wanga wachiti ndiita sei inini uri kudei kudaro inini ndakatadzirwa kuda kubhadharwa inini ndimunopa judgment haini ndira kuripwa ndo ndakatadzirwa nomumwe wangu wandaitamba naye ndakasingatarisira kuti achandidaro mukutamba saka inini ndiri kurwadziwa uyo akagona here kwauri uyo akatadza saka unongotarisa uyo chete vanhu vakadanana aiwa vese ndotarisa kuti vakatadza because apa pana wandiri kuita mutsvene vese vakanditadzira ende uyuwo ari kuzvininipisa kuti akanditadzira hasi kundirambira ndo chinhu chazoita kuti ndidzokise pfungwa dzangu nekuti dai uyo anga asingandide pari zvinozvi kuti kureva kuti haachandida anga asingambosvika pakundiudza kuti inini ndakazofamba so ndakafamba so saka ndakwanisa kumutambira nematauriro ari kundiita kwandiri inini nenyaya yekuti ndanyatsa kuona kuti haasi kundirambira but dai akaramba achindirambira ndaigona kutaura kuti saka imhandu munhu anogona kundiuraya une matsotsi anoramba kamwanangu handi unoziva chokwadi
makuruku anoramba, makuruku anobvuma futi. Uyo wabvuma nyaya yake uyu. Asi maonera ndiri kuti mwana uyu ane mwoyo wakaoma kuti mwanangu havhunduke kawo. Zodiona panguva yake mataura mureta wewaya kana panguva yandakamubvunze nini anga singambovhunduke kana neni ndakanyatsa kupererwa zvodoti kana unosvika pasitende kurova munhu haumborove munhu bhosi andiri tu panguva yacho shu ende panguva yandaimubvunza ini ndanyatsa kuona ndakati imhoso yandirogona kupara panapa ende mumwe wangu anga singatombondivhundukire kana kuti anotaura nevhoisi rakakwira. Alright, chandoda kungotenda kwauri mwanangu ndechekuti hauna chaukaita pamwana, hauna kumurova, hazvitenderwi. Rudo harumanikidziwe kana rusipo. Kana ruripo munorwona futi pautu hwenyu papa. Rudo ruripo sokuona kwauri kuita. Iyi handingaiti mistake yakaita musikanzwa. Unozati unonzi musikanzwa nemistake zvinhu izvo zvasi pamwe chete. Hakuna mukadzi anotenderwa kutsiva zvakaipa zvaitwa nemunhu. Ende hakuna futi murume anotenderwa kutsiva chakaipa nechakaipa. Matare edu hapana chaanenge akushanda. Munogona kutouya kuno makapedza nyaya yenyu kare, matare ushaya basa rekutanga kuti utangira papi. Saipapa unotoshaya kuti zvino vese vakasviba pamberi pangu. Wawa kutonga uchiti uri right ndoupi. Ezvinokodzero dzacho dzamuri kutaura uye ane dzake asi uye akagadzirisa futi pekutanga. Muri kuona kuti makaita zvinhu zvisingatenderwe zvachose. Chekutanga ndanzwa mwana wangu uchitaura kuti kana ndichida kuroora kuhura nekuroora zvakasiyana. It depends nekuti paukaenda ikoko chinonotsvaga munhu wakamutsvaga sei. Tikada kumudeedza matsvagiro akaitwa munhu wari kutaura naye muri kuita zvechipfambi nemunhu uya. Hauna kumbomutaurira nyaya dzokumuroora. Tikada kumudeedza kuti uya kugara apa naye zvamamuchita ndezvei anokudza kuti kutamba futi. Ani muri kuona nyaya yekuroorana yamukutaura iyi haiitwe maitirwo amunoita aya ekuti kuno kushamwari inonzi mukadzi wangu uyo anoleka 1 2 3 saka ndiri kuda uyu. Hakuna munhu anoroorerwa pachipare kuenda kunogadzisa mistake yemumwe munhu aripo. Munhu ari kuuya anoya akamira ega nemusha wake ndochokwadi icho. Even mukavaroora varipo 7 mukadzi wega wega ari kuuya kuzopinda mukicheni yake kuzoita musha wake nezvinhu zvake nemurume wake iyeyo haagadzire zvevakuru ava. Sanda zviona isu takakurira pachipare baba wangu vane 3 vakadzi vanga vaine 3 vakadzi manzwa amai vadiki vanotarisawo mhuri yavo nababa ava vakuru vanotarisa mhuri yavo nani nababa. Hakuna munhu anoroorerwa kuenda kunogadzirisa mukuru. Makazviona kupi izvozvo? Zvino varume vanotanga kunononyeya mukadzi mukuru anozodano akazodano akazodano. Kana mudiki auya akuya kuzotuka muchitutsi nemazwa akaudzwa nemurume aya makuti mukadzi uya akanyenama kwaakaudzwa nanizvo chipari here inonzi distraction. Zvako iwe dai zvazviine hwaro handiti uye aifanira kuzongozvinzwa zvinounyerwe kuti apane munhu wavari kufambira handiti but iye asina kutukwa. Mukateerera izvozvo kuti shoko riri kutaurwa neuyu rokunzi ndakanzi handidiwe ini handiti pane pamwe panombolika vanhu vachinyeya vakadzi wavo. Shamwari iyo neshamwari iyo vainyeya vakadzi vana ine wangu anoita zvakati apa vadanzira yekuhura naye nekuenda naye kuita chipambi chete uyo woti wangu anoita zvakati. Handibvume kuti vakadzi vakuru vai vanenge vari wrong. Kana uchida kuita chipare hachisi chekuti uyu atadza chinhu. Aiwa chipare chagara chinongoitwa nemunhu uyu asina chaakanganisa. Kuda barika handiti ndizvo. Barika parikanzi ruwe rakanzi rinogadzirisa mukuru here. Ndepapi pazviri kubatana. Hani muri kuona kuti this is a wrong thing. Kana munhu achida kuparika haaparike nekutuka munhu waakakura naye wanga ainaye. Hapana reason. Munhu uyu anetove nenzira dzaanofambirwa nadzo kuziviswa kuti zvino ndane mudzimai wandoda kuroora uyu arapo andosumiwa matsumirwo acho. Kana asati asvika matsumirwo acho uyu akaanzwa sekunzwa kwaakaita handiti paano nokubvunzai hapafaniri kuitwa ngechipambi-pambi chaiitwa. Iwo pawakabata mameseji uyo wakamubvunza here
akati kudi handi muri kuona pakabuda nyaya yekuroora here inini kumukadzi wangu ndakatobvuma wakatoda kuroora here mukadzi wangu ndakamudza chokwadi kuti adzimai zveshuwa mameseji mamabata very sorry mukadzi no wakamuudza here kuti uda kuroora here inini kutaura chino chokwadi handidi kunyeba mukadzi wangu andambomudza ndida kuroora ndakatomuti mukadzi wangu chimira wakadaro ndiyo mistake yandanchi kutaurirai kuti makuhwa ako wanga usingade kuroora asi waita chipfambi nawo mukadzi uyu akaziva kuti iwewe uri kuda kuroora achahura kangani manje kana apamba anotsiva kangani every day so ndo imwe mistake yandiri kukutaurirai panapa kuti vana vangu ndimi munenge makanganisa vakadzi venyu kuti vazobuda mumba umu mukatasa nyaya dzatiri kutonga pano madzishe dzese mukadzitarisa vanhurume ndo vanenge vaita musoro nzonzo wacho mabatiro anenge aita mukadzi wake ndianoita kuti mukadzi uyo apanduke nhasi mukatarisa iwo wakambomubata nechikomba here asati aona mameseji hauna the way how you treat vana vemazuva ano havasina mwoyo yanga iine ana amai vekudhara ana amai vekudhara vaiti kana vakaziva zvavo kuti baba vari kuendawo kune koko nekoko havaitomboteedzera izvozvo vaigara pamba pavo nyara ava vemazuva ano ava mhine kodzero dzavo kuti vakadziwana kupi vanotsiva saizvezvi igeneration yandiri kuti no vana vangu dzidzai pamuonde mabarika avari kuita mukanoatarisa mabarika acho ari rongo kunoko kunotorwa zvinhu kumba kunoku zvese zvononzi kuna sisi dhori sisi dhori vaivaona kuti ndine marisire kunowauraya kumusha kana azonogara nazi dhori havagare futi 2 years vanhu vaya vanorambana futi 2 years hakusina musha kunoku hakusina futi musha kunoku vana vakusara vasina dzimba ndo maparika aiita vakuru venyira vakuru vanoti kwawabva kanda huyo kwaunoenda kanda chifuti huyo mukatarisa vana vemazuva kana vada kuroora vanotanga vanetsana nokuramba mukadzi mukuru nai chii dzimwe nguva vakadzi vakuru vanototsvagirwa nyaya dzavasina kupara ungosvika wanzi iwewe nhasaona kubika zvakanaka sadza zvausina kubika zvakanaka sadza pachauya mumwe ndokuziviswa kwavanoitwa iko apa anaye kudhara handiri so ndiri kutaura kuti zvawanga uchinditaurira mwanangu kuti pamwe ndoda kuparika aiwa waita chipfambi nokuti uyu mukadzi uyu paakakubvunza aona mameseji waifanira mutaura kuti munhu ndoda kumuroora handi ndo zvinoitwa naye ana baba meseji ini panguva yakaona mameseji ndakatozvininipisa ndakati mukadzi wangu zveshuwa ndachita chipfambi ndakachita chipfambi but izvi zvichange zvekutanga nekuti sei nekugumisa saka mukadzi wangu uyu ndaiti ndakagara naye aingoti andifunga pamwe maybe zvati zvakauya mupfungwa dzake nekuona chinzwa ndikutaurire mwanangu pamukaita discussion yenyu neuyu zvinhu hazvina kumirira ipapo wanzwa zvandiri kutaura shamwari yaiuya ichitaura kuti hazvina kupera ende usafunga kuti isu tinotonga takapusa pana obviously shamwari yaitoramba ichitouya nekuda kwokuti pandakataura nawo iyoyo mumwe wangu aingoramba ichiuya chiti kuchi ende musi wacho andatozovabata ka tiri kumonda aitotaura kuti zvawakandiita zvezvi ndichatsidza chete ende ndo mashoko aitaurachi mumwe wangu ndiri kumonda but inini inini handisi munhu anotsamwa zvakanyanyisa but ndotsamwawo ndiri pandotsamwa ndichiperera handinawo chitendero saka so ndaingoti mumwe wangu inyaya yekurwadziwa kwaakamboita kumashure nokuti akaona chi meseji yangu ndasingafungidziri kuti kune mumwe munhu futi ari kuya achikuchidzira chi moto pati saka chinzwa mwanangu kana waida mukadzi uyu ichokwadi paakazviona iwe uchiziva kuti handisida kuroora ichokwadi vanhu vawaitamba navo vane vabereki ichokwadi ndizvoka ichokwadi hapana munhu akasikira munhu experiment kana kuzvarira mwana wangu experiment ichokwadi yekuti utambe naye naye pane vamwe vanhu vakazvariwa kutambiwa navo muno munyika kuti unoroora uyu utamba nemumwe naye zviripo kunotoroorwa kwauri kutamba ikoko kunotoroorwa zvokuti kana dai vabereki vemunhu iwe vakaziva dare rino vaitongouya ukatongoroora futi unoroora munhu wausina kugara naye hatina kodzero dzokuti wauri kutamba naye unotomuti ndowokutamba aiwa totoziva kuti kana wamuda uchamuroora handi ndoshona yacho ndozvatoziva isusu kuti kana wamuda uchatomuroora ndozvinotaura shona uyu mwana uyu
pamukataurirana muri 2 akazvinzwa aichokwadi ndokubva aona kuti zvinoitika ndobva agara akutarisa manje mamovements muri kunzwa vedare uyo akatanga kuongorora mamovements kuti baba vati vasiya regai tione because kune kwaanga akuwana source information. Munhu wawaitamba naye ndiye aigona kupa record yakanaka kuti nhasi abuda futi. So uyu akazvibata kuti zviyo zvanzi zvapera zviri kuenda zviye. So ndo pakapanduka uyu. Now iwewe mwanangu iwewe, iyi haisi imba yawagadzira mahumbwe. Dare rangu rineri unobhadhara iwewe kuti vamwe vakadzi vese vazive kuti iwe muridzi wemba ndiwe muridzi wemba iwe mwanangu. Imba ende yakwe ava vanhu vanga vachiuya mapocha wanzwisa zvandikutaura vaifana kuti vamhangarira kuno kuti kune nhingi nanhingi vari kundipocha because uyo anga asingadi kuvaroora anga achitamba. Saka waifana kutongoti kana aramba achinda mberi kuti ini ndakunoripota kuti kune mapocha ari kuramba achidi indipocha vari kudya mari dzangu because vanhu vai vakava magirlfriends handiti vasingazoroorwa vanodya mari handi ndizvo because uyo haana kutaura kuti ada kuvaroora ati handa achingotamba zvangu saka anopedza rini kutamba wapona wakanganisa kai dare rangu roda mbudzi kwauri hautenderwe kubuda iwe uchisiya murume wako mumba. Unozviziva here kuti murume anotenderwa kuita vakadzi 4 or 5 kana ada? Unoziva? Iwe uchatsiva kangani, uchaita maboyfriend mangani? Uyo waita girlfriend uko, iwe waitawo boyfriend. Kwakazorora va 4 unoita maboyfriend mangani iwe? Ekutsiva kuti umwe wako unake. Ndiani akakutendera izvozvo? Tete variko? Vagara kuno. Kwakakupa advice iyi ndiani? Wakangofunga wega kuenda iko. Saka wewe achakusiya here? Iye hachakuda here? Akakutaurira kuti haachada? Willard. So kwa akaramba achikuda? Taurisezve ndonyatsozo. Inini zvakandatomuda. Kwa akaramba achikuda? Willard. Ko alright. Ko murume wako akaramba achita izvozviye? Amuzokorore here. Ndingosiya ndenda kumba kwedu. Kwapo wakadii kusiya? Wakaenda kumba kwenyu? Wane varume vangani so? Unoziva kuti une 2 varume? Because Willard uyu atove murume wako nokuti wakaenda naye pabonde. Chii chaasazive pauri? Nhasi ungashainire Willard? Unoziziva here kuti wamuranda waWillard? Uchingopfuura apa anoti muri kuona izvi hapana? Mwanangu wakazogadzirira jere rako. Chandoda kutaura ndechekuti chero mukazogadzira imba yenyu asi Willard haabve muimba. Iwe ucharamba uchinetsana neuyu nenyaya yaWillard. Ende hausiro unomukondrora kuti usauye nokuti anouya ega. Saka uchaita sei? Nzira dzauchasarudza iwe kuti Willard asauye pakati apa? Ndongomuramba. Unodi? Ngomuramba. Usati wamuramba? Ndamuramba kare ngozi. Nomuramba sei wakamuramba? Wakamuramba sei? Apa pasina ketaura nemunhu ndataura nemunhu. Iwewe wakamuramba rini? Hatisatatomboonana. Saka muri kudanana kavani? Tisimbodanana kuzati tikuonana. Ko mukazoonana? Ko kuonana ndokunoita kuti vanhu vadanana. Saka hausati watombomutumira meseji yekuti zvienda zvipera? Handisitorikara foni. Saka muchiri mese? Kusaonana kunezivei makaonana kare zvakanaka kumashuro? Ani makaonana? Daiwe mukomana pawauya mudare rangu muno tambobvunza paye kuti wakagutsikana here kuti vanhu ava vachisiri pamwe chete? Inini wangu kuvimba munhu kunonetsa but ininiwo nemataurira kuita mukadzi wangu
ndakagara naye. Apa ugere naye kumba here? Ndinaye kumba. Ndichimubvunza apa pesa pangati pana tete vangu papika. Ndichimubvunzawo nematauriro andaita naye. Iye ari kutaurawo kuti murume wangu ndakakanganisawo. Ini ndinongozvitambirawo sekutaura kwake sei kwaari kuitawo nokuti ininiwo ndakada kukakuletawo kubva kumashurewo kwamukuti ndibata nemhosva yanguwo. Ndiri kunyatsozoona kuti ini ndakamboitawo mistake saka iye akazvitambira. Saka ndangoitorega ndite sei ndizvitambirewo sekutaura kwaari kuita kuti iye achata sei. Muri kudzidzisei vanhu vese vagere panapa? Muri kuvadzidzisei muri tu imi? Inini ndingataura sekuti zveshuwa kutadza ndokwandakaita kumashure. But mumwe wangu ndasingatarisira kuti iye achazonditsiva nenzira ipi? Nenzira iyoyo. Nekuti asiri zvandaitarisira. Nekuti pandakamukumbira regero ndakafungidzira kuti iye azvitambira nemwoyo wake wese pasina kuzotsiva kwakadaro. Taurai tinzwe Machinda. Mbozorodza mambo. Bvunzai. Ndandoda kubvunza zvangu kuti shamwari dzakavapa advice dzine varume here? Imimi nokuti zviri pakuti 1 murume wacho haasi pano paachazonzwa kuti zvakamira sei. Shamwari dzacho hadzisi kuzivikanwa ndedzipi dzakamira sei. Ndedzipi shamwari dzine varume here? Wache wandakazidanana naye ndewacho waitamba naye ndaindoita izvozvo. Shamwari idzi shamwari rume dzava yangu inini yacho yaimudza uyu. Ndo yakavapa advice yekuti murume wenyu ko iye ane mukadzi? Atori nemukadzi wake nemhuri yake. Ko iye mukadzi wake akadana nawo nani iye paini magirlfriend? Handizive manje. Machinda, nyaya iyi kai hatitoda kutomubata uyu munhu auya panapa because hapana chatirikugadzisa. Ndokuti nyatsobuda zvakanaka. Hapana. Endi iyi ndautonyorera mapurisa tsamba chaiyo kuti vamubate auye kudaro tobva tatongopedza. Because tikarega kudaro nyaya iyi haipere. Hainopera. Mukadzi uyu haasati arambana iyewe haasati arambana nemunhu uye uyu ari kundakugara kubva musi wavabatikidza varara vese havanambobvira varambana. Vari kudanana so uye atoziva ndine girlfriend yangu iye iri kumurume waeni. iri kumurume waeni. Which is wrong. Saka kufa kwese kuri kuita vanhu ende imi muchapera kuchasara chemberezi dzekudhara munopera vana vangu. Ha right. Saka zvandiri kuda panapa iwe vabereki vako vari kupi? Ndikuda vabereki vake. Iwewe uchaendako ndiri uchaenda kwatoro unosunga vabereki vevava unovasamuna vai kudaro weuyu ubva wasamuna unoenda uchitora mapurisa paya apa parafungurapa unotora uyu auye kudaro dauzoipa judgment aripo iye. Saka inofanira kudzoka next week nesaturday. Toda kunzwa kuti wake akatsiva ani mukadzi wake paakadai mumwe wake because uyu hatitomusiyo anofanira kuuya kudaro. Handina kuona shona yakadai, handina kufara naye shona. Ini zvangu manzwira andaita nekuona kwandaimuita because ndaingonzwa vanhu vaitaura kuti anzira kutaura kuti ada kutiza kubuda munzvimbo yatirikugara. Handivimbe kuti aripo. Haana musha here? Hatori nepamba painotogara but aitaura kuti ada kutiza osiya foja yake osiyira mukoma wake iye otiza ake. Haana zvipfuwo? Zvipfuwo haana, akangosiya ari mafoja. Mukoma wacho tomusunga iye anouya ana azomirira munin'ina wake. Ende ndiyaitofambisana kuti iwo kangonomushaya bata mukoma tumwe tipedzerane naye mudare fodya yacho yese tinoibata iyi kuti vazive kuti vakadzi vevanhu havatambwi navo. Kana munhu aine mukadzi wake musiyei. Ndakataura kudhara kuti vakadzi vazere munyika yangu ino. Mvana dzinoda kuroorwa dzakawanda. So atidi izvozvo vana vangu musafe makaita mistake. Iwewe kana uchida kuchengeta imba yako munhu wawaitamba naye uyo muchiita zveupfambi uyo haagone kutora nzvimbo yeuyo.
uchazoona ukamufananidza uchaona kuti uyu mukadzi wepamba uyoyo ndiwe musango havake musha kana makuda kuvaka misha dzikamai muvake misha nemadzimai enya chipari nekufamba kwamaita kuye hazvisi pamwe chete ndogara nchitaura mudare rine kuti izvo zvamuri kuita hazvisiri izvo kuvabereki vacho chavahuzikanwa kumunhu wauri kutira naiwe autozikanwa ndikatonyora tsamba so kuti uyai kuno vanouya vakatotanga mudare rino kuti ndiwani muri kunzwa nyaya chipari here chipari unobudikira pachena kuvabereki vemunhu unosvika mumusha hodhi handi ndizvo here naimi kana uda kuita chipari unoita se unovanda mukadedza vabereki kuti tinovaziva handi ndizvo asi chenyu mind chemumadeno baba vacho havazive atete vacho havazive kana mukoma womunhu chayanenge asingazive vanenge vachita vega vari hazvisiri izvo vana vangu zvamukuita izvo so chengetedza mudzimai wako mochengetedza mwana iwewe izvo handizvidezvo unobhadharisa vabereki stereki kukatamba uchiita izvo mangwana vandinzwisa unhu vabereki ndenge ndaa kutoona kunge vasiri right because munhu akakanganisa anokanganisira dzinza rake nefunga mese mozviziva imi taakutotanga kutarisa kuti baba vakabereka vari sei amai vakabereka vari sei otherwise ndokwakabva chii advice which is wrong dzimwe nguva yo wangoita dzako wako mufambiro saka nyaya iyi handidi unotukisa vabereki nazvo right so ndiri kuda kuti next week nesaturday nyaya inofanira kupera For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.